vakomana naOstallos ziva vari kuti aiwa zvatiri kufambira zviri kuita maefforts atiri kuisa aiwa they are not just going achimwena asina chari kudzoka ainacho. Toona muzwana nezuro vana Ostallos zizi pane chituo chaita ichiona aiwa uya nikocha bata achireleaswa in prison. Muzwana nhasi anobuda taura mamwe mashoko ainyatsa kuratidza kuti vakomana ava they will never surrender. Vari kunyatsa kuona kuti aiwa change iri kuitika nyika yeZimbabwe uye vachazoitonga. Zana pina mashoko anobuda taura kuna Ostallos ziva ndoti ba subscribe like turn on the bell icon. Tikenda paendo pake anoposta this picture vari vakomana ve this avondo wamuzi kuti vakakepshow nyange zvavo vanga vari innocent. Panapa anonyanyura achiti the ruling on the bail application for the remaining Avondo political detainees and Honorable Machingauta is scheduled for today at 9 a.m. at the Harare Magistrate Court. Panapa arikuya achiti aiwa we are still fighting and atitombomiri. Noda kukuti aiwa taona vanani kocha bata aya vachireleasiwa. Panapa arikuda taura masviko kuti aiwa isi ticharamba tichitopusha ticharamba tichitoposta kuti aiwa dzimwe nyika dzizive kuti aiwa kune the SADC chairman arikuignore kukepsha kuri kuitwa vanhu vari innocent, arikuignore kubrutalizwa kuitwa macitizens the ZRP police achiexposa kuti aiwa nyika dzese ngadzizive dzepasi rose vafile guilty varegeze macitizens ava kuti nyika yeZimbabwe muwanikwe change, nyika yeZimbabwe muwanikwe rusununguko, vanhu vakwanisa kuenda mabasa avo, vanhu vakwanisa kuenda kuchikoro kunodzidza, vanhu vakwanisa kuita maduties ari kufanira kufulfilla mu the community. Mashoko ari kubuda achitagona naOstallos ziva vamuza variloya kuna nozochamisa uchiti aiwa takuda chinji nyika yeZimbabwe zvekumbunyikidzwa kana kudzvinyirirwa hatichadi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro this powerful message amuri kuona kuti aiwa vana Ostallos ziva havasi kuneta nekumiririra vagari venyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu musana subscribe like turn on the bell icon.